We are not doing this for any of our own personal benefits. Sanapinda mashoko ari kubuda achitaurwa pachena naBombshell Geza achiti, aiwa, muchionaisa maefforts kudai, handisi kumbozviitira kuti ndibhenefite, nditori nezvinhu zviri enough. Tichiona mamwe mathreats ari kuuya panapa achibva kuManicaland. Don't go subscribe or like or on the bell kuti muda paende kuso mudanyora achiti, in quotes, "We are not doing this for any of our own personal benefits. We don't want any government posts, not even cars, boreholes or houses. No, personally, I have enough. We are doing this for the people, our kids and our own children. Our era has come to an end. Comrade Blessed Bombshell Geza." Tiona Bombshell Geza achibuda achitaura in public pachena, achivanza kuti, aiwa vakomana, tonachiita izvi, we are not doing it kuti tiwane mapost kana mari kana zvimwe zvese zvavangada kutipa, but ari kuti kuzviitira magenerations edu pamwe chete nesu, aiwa, nevana vedu, pamwe chete nethe benefit yenyika yeZimbabwe. Tinoti vakomana kuManicaland, muri kuona kumaplace kwavari kuita, mukuona mabillboards emaposters akabata anenge achinzi "Geza relax". Muri kuona vanyanyora chiZimbabwe, the SADC command center. Muchiona vakomana vachiti, aiwa, vari vachistopa nekusilenza Geza. Vanobuda vachimuthreatena, vachitaura mamwe mashoko amuri kuona ari papost yeX yeManicaland Information iri kuratidza, "Despite his social media popularity for criticizing President Emmerson Mnangagwa, Blessed Geza's image as a righteous figure is misleading. His history is made with the fraud, corruption, and violence. In 2016, he was entangled in a suspicious land deal with Anthony Levantakis, forging a backdated sale agreement and falsely claiming ownership of Pama Farm." Mashoko atiri kuona kuti, aiwa, ndemamwe mathreats ari kuachipiwa pana kuona Bombshell Geza. Zvatiri kuona muunyanzvi hwaari kuita achizama kuti amirire chokwadi panapa, vakomana vouya vachimudowngrada, vachiva vachimuexposa, vachimutsvakira mhosva. Pane nhau zvekare dzemeta dzepamba pake dziri kufambirwa nevakomana. Zvatiri kuona maattacks ari kuramba achimumotera. Toziva mafungiro enyu motodii pamusoro pechiitiko ichi? Enda kucomment section menyu, vanosubscribe, walike, channel, bell.